Kukuchingamidzai kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwamupurwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi wandiri munzvimbo yeHunters View uko kuBeatrice. Kune mukomana akatinyorerawo kuSly Media TV achitaura kuti inini ndaitawo dambudziko rekuti ndiri kuita maronda panzvimbo yakavadzika pasikarudzi yangu. Maronda aya anoti akabuda anozonga achiti ndipanobuda futi zvakare neweight kana kuti mvura ichirasika neipapo. Tauyawo kunoku nhasi kuti tikwanisewo kuti titaure naye tinzwe kuti dambudziko iri rakatanga sei mhuri yeZimbabwe. Isu seSly Media TV tinenge tingoripo pakuti tibatsirane neavo vane matambudziko vanenge vazotinyorerawo vachitsvaga rubatsiro. Saka mhuri yeZimbabwe regai pano nditaure naJoseph Sande, mukomana ne24 years, tinzwe kuti dambudziko rainaro rakatanga sei. Ndinokuchingamidza Joseph, wakadi yako. Saka Joseph, panguva ino mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti dambudziko rako iri rawakatinyorera remaronda anobuda achizobuti parinenge rabuda ronda riya panozonge pachibuda newo mvura inenge ichirasika neipapo, rakanyatsotanga sei dambudziko irori? Dambudziko ratanga ndiri kumusha. Ndiri musha wadaro takaenda kumwe kwatikaenda kwainzwa kune masports ebhora. Satasvika ikoko tikanotamba zvakanaka bhora. Satadzokera kumba ndakati nonoke kudzokera kumba. Saka ndiri muroad ndikasangana nevanhu vaida kundirwisa. Panguva yaida kundirwisa ndakabva ndamhanya. Saka ipisisa kuti ndikavhunduka zvazvo. Ndakabva ndasvika kumba. Ndasvika kumba musoro wakabva watanga kutema. Wakatanga kutema zvakanesa tasemwe ndiri kutemwa nedemo zvazvo. Ndichibva ndarara. Saka mangwana makuseni pandakamuka ndakabva ndatanga kuita loose blood. Kuti yabva yatanga kubuda yegani nani stop isingamiri. Chibuda ndasatoziva zvonandiri. Chibva ndatotakurwa nengoro kuendeswa kuchipatara. Saka ndatakurwa nengoro ndakasvika kuchipatara chekumagunji hospital. Chibva nanzi ngaendeswe kuKaroi, ndaendeswa kuKaroi. Ndasvika kuKaroi ndasvika ikoko inangu hapana chandaiziva. Ndikasvika bva ndaiswa catheter. Ndaiswa catheter yaifanira kunge ichibviswa after 3 days. Saka painzi mari yakazoti netsei kuti ikwane kuti ndikwanise kubviswa catheter. After 8 days ndokwazi kuwana mari ndazobviswa. Saka yanga yabatana nenyama catheter yacho, muchubhu yanga yaiswa kuti ndikwanise kuwetisa buda. Saka catheter ipo vakaidzura yakabva yainzi yadzura nenyama. Yanga yabatana nenyama. Saka vakaidzura yabva yabudisa nyama dzayakadzura imomo. Saka ndabva ikoko nemapiritsi andakapiwa, ndakapiwa mapiritsi e1 week andainwa. Ndaita weti yaibuda ine ropa. Chibuda ine ropa chinzi zvinozoita zvakanaka. After 3 weeks zvichidaro mapiritsi anga apera. Ndikabva weti yakabva yadropa, yanga isabude stereki ichienda kurefu. Yanga yakubudira padhuze. Saka zvadaro yakabva yatongova problem yangobudisa weti zvishoma nezvishoma, ichipisa ichirwadza. Svika yanga iri 2015. Saka zvadaro ndakabva ndabva kumusha ndaya kuno kuHarare. Ndakugara kuno kuHarare, problem ndaingorwadziwa pakuita weti, pakuenda kunoita weti nchirwadziwa saka 2021 ndanda kuzvimba. Pandienda kunzwa data weti ndaizvimba kana paside pablood pazasi peguvhu apa. Saka panguva panozvimba ndaibva ndanzwa kudanda kuti ndoenda weti yanga yakubuda zvishoma nezvishoma, ichibuda zvishoma nezvishoma, ichibloka. Sometimes yaiti nguva yekutonhora ndopandaiwanzorwadziwa. Ichibloka yatanga kubudisa madrop. Mudzi nguva ichitombobuda, ndaingoti yekumanikidzira. Saka 2021 yakabva yazvita ndiri kuchechi ndandatonhora zvakanyanya. Ichibva yazvita ichibva yabloka. Ndatanga kubleed. Ndaibleeda yaibudisa ropa rega rega isingabudise weti. Saka yakaita usiku hwese ndibva ndatakurwa ndaendeswa kuchipatara General Hospital. Ndaendeswa ikoko, vasvika weti yakabloka, bva ndiisa tube yavakandiisa. Weti ibva yatanga kubuda.
vabva saka vabva ati zvabva zvanzi nasekuru toita se mukomana rega iti tese tidzokere naye sezvo weti yakuita se yakubuda ndodambudziko rauya naro muno zvikanzi sezvo dambudziko iri richinetsa nguva nenguva ngaamboiti se ngarare kuno chipatara and then omuka makusendi chiona kuti ari sei saka manheru pane jekiseni andakabaiwa chipatara ikoko ndabva ndazvimba matest nepadumbu apa saka pakazvimba zvaizva ndichienda kuneta wetu kusvika kuma12 ndasati agone kana kufamba kuti nhengo yangu yabva yazvimba futi kuzvimba zvokuti ange aperwa apa ndisakwanisi kana kuti ndimuke ndinota wetu makufana makusina ndasatoziva zvona ndakutorwara serious saka zvadaro madzikoma nehama vabva vasvika vakati ndakamusiya ari right zvezvaunzi aserious zvafamba sei zvikanzi ndiyo problem yake yanga nayo yamutiza kudai so saka vabva vandisiya muchipatara imomo ndisatodyinsai tesei saka ndakagara for 1 week ndiri muchipatara ndasanda ndachinjwa bed aiva muwadi 1 saka ndiri muwadi 1 ndabva ndazochinjwa ndapuwa vamwe specialist papo ndairapwa nevamwe dhokota vaivepo vanonzi vakatsandi vabva ndaendiswa kuna specialist anonzi vamugodi ndaendeswa ku3 ward 3 ndasvika ikoko saka hama dzangu dzaitaurisa dzichituka manezi ita sei saka dhokota wacho vabva vazondicheka pasaidi pazasi peguvha papazvimba weti yabva yatobloka zvotobloka zvosatobudisa kana drop kana chii dhokota vabva vanzi ko weti achiita sei ichabuda toita sei kuti munhu aite sei aite zvakanaka saka dhokota vabva vambobuda vabva vanzi vaita zvekufonerwa vaifonerwa vaiti ndiri kuuya vasingaite sei vasingauye saka ndabva ndazvimba dumbu mumasaidhi umu saka pasaidhi apo pasaidhi pembabvu apo ndo pakazvimba pakaita bundu chibva raputika ibva ratotanga kutobudisa weti naipopa ndo pakabva patanga kurilisa weti yese yanga iri mudumbu chibuda nepapa saka yakazoti yabloka futi ipopapa panguva parapa chibva ndaputika futi pazasi peguvha pasaidi paapa pazasi peguvha vabva vati akubuda neweti hakunata se hakunaonaka regai timbotsvaga rodhi yachiari kufamba nayo vachindibaya mainjections vachitonza kuti vaona kuti pane weti yacho ndepapi saka pane pasaidi inonzi urethra tube ndopo vakasvika vabva vadhonza vabva vaona weti ichi ndopairi vabva vatora resa vasina ndanenotheta vabva vapacheka weti yaibuda nekuku yabva yavhara yabva yatanga kubuda nepagallbladder pane urethra tube paipa saka papapo ndabva ndatanga kuzodreswa nevamwe vanhu vaindidresa pachipatara pacho ipapo saka pazobvunza kunzi ko inonzi operation yamaita iyi inonzi chii wangu asina kuinyora mubhuku maoperation ese vaitanga asinganyorwe mubhuku sei asanyorwa mubhuku nditomboziva bcause vaitobvunza kunzi maoperation amurita anonzi chii bcause takato operation yacho ndiyo yatakazotanga kutotofambira mune zvimwe zvipatara takuchinjwa tichiendeswa kune zvimwe zvipatara kuti operation yacho iwe iite se irapwe but vaitoramba kuti vaitoti hairapiki operation yawaitwa yekuchekwa nemareza vainzi vakadambura inonzi urethra tube inofamba neweti kuti isvike kuno kumberi kuno saka ndipo vakanoikata toda kubvunza kuti ipo pacho wanga wakabaiwa here mumajekiseni kuti usanzwe pini kuchekwa ngasinganeba ndaitorwadziwa vandibaya ndosadumbu racho nanhasi rinotorwadza utozvimba pesi pacho paibaiwa pakabva sara nepain vantorwadza nanhasi tazonge patobaiwa majekiseni hama dzako dzaiti idzi zvise zvichiitika izvi dhokota vachiita zvavaita airamba kuti hama dzangu dziuye mukati pazvaitikira imo
vaibvunzwa dokta pamune tofanira kunge tiripo, vaitofona kuti ndiri mangwana havauyi, vouya kana kuti manheru ndopavaiwanzouya votonditarisa votonditora mapictures voenda. Hama dzangu havana kutombobvira vasangana nehama dzangu dokta acho. Hauno here nesi wakagona kutaurira pachipatara kuti manesi vaitovapopotera dokta wacho, bcause manesi ndoanga kutondibatsira kutopfuura dokta wacho. Dokta vazonditi ndibviswe paGeneral Hospital ndiendeswe nechimwe chipatara, chibva ndaendeswa paMashambanzo, vaibva varamba bva ndaendeswa kuChinoi, zvikanzi apa pamunotira pandoda munhu akaita sei akapara apa, asi dai taiziva kuti zita reoperation racho tinonzi chii taikwanisa kuita sei kubatsirana, asi zvatingakwanisa kuita tokwanisa kuti tiunze chubhu yeupenyu hwese pazasi peguvhu apa, but neage yake hazviite hazviiti chubhu inoiswa munhu anenge akura seya. Saka havana kuzonge vandisa vada kutombotira twandise chubhu, zvairamba pavaiti hanzi pari kuoma ita sedombo chichi pano pacho ipapo painofanira kuiswa chubhu yacho. Tida kuti tidzokere mumashure mbichana. Pane pawati iwewe zvakatanga uri kumusha uchibva kumasports, ndopakatanga dambudziko tasvika edu kwazosvika kwekuchekwa nadhokta. Iwewe vanhu ava vakakurwisa wakavaona here? Makatorwisana here kana kuti wakazokwanisa? Hatina kumborisana, ndakavhundutsira, ndakazovhundutsira ndotanga kutiza. Kozi vangonditi shamwari matese tiza, ndati mudaziva neni usiku uno inini handiite se handigare kunoku, tatatoendawo imwe nzvimbo. Saka ndabva ndati inini handigare kunoku, inini ndakutoita se ndakutoenda. Saka vatombotera nemota, mota yacho hadzina wandibata mota dzacho, ndaitomhanya zisingaite panguva yacho, ndasisiri inini panguva yacho, ndakatoita songe ndasvikirwa zvaizvo, ndozvakaitika. Ndobva ukwanisa kutiza? Pamweni pandakatosvika kana vaivepo bhutsu dzangu dzatopera, hana kumbobuda murodi, ndaramba ndiri murodi. Pati bhutsu dzangu dzapera? Hauna pawakadonha? Hapana chakaitika? Handina kana. Asi ukazomuka mangwana acho makuseni wakuona kuti weti yawo? Apa ndasazive mai, chero pabuda weti yacho ipapo ndakatoita kutoudzwa. Pandapedzera kuziva ini ndapedzera kuziva ndichisvika pamba, ndopa ndangoona kuti ndasvika pamba. Chibva ndaenda kunogeza, ndibva nogeza ndichitorara ndichiti ndautemwa nemusoro. Kubva ipapo ndopa ndapedzera kuziva kusvika ndazodzoka kuchipatara, ndopa ndatanga kuziva. Ndatozotanga kuziva ndatoo kuchipatara, manesi anga aripo vakatovhunduka kuti chii chaitika. Waivhundutswa nei manesi? Ngoti watanga kungoweita? Pandakasvika vachinisa katera dzese ndandina kutomboziva kuti vandisa iyi. Pandakapepuka ndiri kuchipatara ikoko, ndopandakangoona ndakaiswa chubhu. Ndatodawo madzura makateta acho, madrip acho ndichidzura ndichiti kono ndiri kutsvaga handisikuita handisi kurwara, ko ndauya nani muno ndichitozvisa. Uchizvisa. Vatozondisungirira pamastretcher kusvika hama dzangu dzazouya vazonzwisana. Alright. Tazosvika nhasi apa pekuti iwewe watinyorera. Saka toda kunzwa kuti saka izvozvi dambudziko racho rakamira sei? Kubva ipapo pacho pekuti kwese kwauri kuenda kuzvipatara vari kungoti havasi kukwanisa kurapa nekuti havasi kuziva kuti operation yacho wakaitwa yainzi chii? Izvezvi zviri kuitwa manje kuti pamatest paine ronda ranga riripo raibuditsa weti. Saka ronda ruti rikarapwa robva ratanga kubuditsa, ruti rikarapwa rikapora robuditsa futi pasaidhi, robva ratanga kubuditsa weti futi. Nyange rikarapwa sei kutongobuditsa, rikarapirwa panzvimbo 1 apa parinobuditsa rinogona kubudira kana kurefu nepararapirwa. Buditsa kana izvezvi zvirabuditsa kudhuze kuno kumagaro chaiko, ndokwarakaputitsira kusiri kumatest. Saka zvese zviri kumaronda ari kungobuda nzvimbo imwe chete yakavanzika mukatimo? Anongobuda nepese anenge ratongoda kubudira, chero pari necheparefu chero pane nechepadhuze, ndozvaaringoita.
Alright. Ndingada kuziva kuti saka vana hama dzako dzakamboda kuenda here kunoenda kana kumapurisa vachitaura kuti kwese kwatiri kufamba zviri kunzi dokta ava vairapa uyu mwana uyu zvisiri pamutemo vachimboita zvinhu zvavo vega? Panguva yacho vakafamba vakatombotsvagwawo dokta wacho ainzi anozoziva kuti nyaya dzayo dzikazoperera because paakatsvagwa dokta wacho anga angondisiya muchipatara ndisingadhiri society sei maronda acho akuora akutobudisa makonye ndibva ndaita rimwe bed seura pasaidi apa ndisingadhiresi ndangosiyiwa. Anga iri nguva yecovid muchipatara mamusingatenderwe vanhu mamune kune curfew chichi saka vanhu vanga vasingakwanisi kufamba kana kuti hama dzipinde dzikuone dzasingapindi dzaiperera kugedhi. Saka iwewo kutoilet zviri kutaura kuti weti inongoti pabuda nepachironda uri kunyatsoenda kutoilet zvakanaka here kana kuti? Kutoilet ndinoenda but weti yacho inotombobuda nekumberi nepamaronda pacho zvitoti pfaso nepamaronda ipapo nguva yawanenge zvinobuda one time zvobudira nepamwe chete. Saka uri kurarama upenyu hwakaita senai Joseph? Upenyu hwacho hwakatooma ndo upenyu hwandotongorarama. Unokwanisa kufamba nguva yakareba here kana kuti? Handikwanisa kuti handitofambi distance. Alright. Saka iwe wakatinyorera uchitaura kuti uri kutsvaga rubatsiro. Nderupo rubatsiro rwauri kunyatsotsvaga panguva ino? Rubatsiro rwandingati ndirongoti vandangu arapika apore. Arapika apore? Ndanzwa kuzvipatara makaenda kokumbofambawo muchida kumbobvunza kuti vanhu vai vaida kukurwisa avo ndianani? Makambozvitsvagawo nehama dzako? Hatina vanhu vanongoti pandiri pane chivanhu chichisa nyange kuzvipatara kwacho vaiuya vaitongoti chivanhu chiri apa ndochikwanisa kuti panguva yacho ndingadai ndikatofa. Nyange ivo madhokota acho vanhu vacho varitoti ndiri mupenyu nyange pandakabva pachipatara pacho mukatosvika mibvunzo zita rangu munogona kutiudza kuti ndikatofa because ndakatobva ndakabudiswa muchipatara ndichitonzi weti isingabude sinetese ndisingagoni kana kutofamba saka ikoko vangatoti munhu akatofa. Saka ndotaura kuti une chivanhu vanhu vanongotarisawo kuti wakararama sei obva kuti une chivanhu kana kuti wakatombozvitsvaga mukafamba tikafamba pese patafamba tinotoudzwa kuti pane chivanhu chiripo. Chanzi chivanhu chii? Vanongati pane zvoda kugadzirwa pandiri. Alright, ndozvaunonzwa? Ndozvavanotaurawo. Alright Joseph, nyaya yako nyaya inosiririsa kwazvo. Tisingazivi kuti saka dokta vaina nhasi hapana ari kuziva kuti vari kupi? Dokta variko because gore rakapera ndambodzokera ikoko kuzvipatara ikoko chitungwisa adzokera kwayakoya vakatonyorwa vakatongoona kuti zita rangu chete vanenge vanotondiziva vauye ndatonzi ndivaone asi havana kutouya. Ndakatama ndakamira 2 days vachinzi vanoita vanouya nhasi jutra vanouya vofonerwa havana tombobvira vasvika. Nyange ndikaenda nhasi watongonza kuti Lawrence ari kuuya ikoko vanototi havatombouya. Vari kuziva zvavakaita vakati vakaita zvinhu zvavo vega. Aiwa, alright, nokutenda nenguva yatanga tichitaura navo newewo uchitaurawo nemhuri yeZimbabwe wataura kuti rubatsiro uri kutsvaga munhu anokwanisa kubatsira kuti dambudziko iri ripere ukwanisewo kuenda kuchipatara zvakanaka ndizvo? Mhuri yeZimbabwe ndiwo nyaya yange ichitaurwa nemukomana anonzi Joseph achitaurawo dambudziko rake raakasangana naro nematangiro akaita dambudziko kusvika pari zvino. Mhuri yeZimbabwe tichitokuzivisa pachasvika pano mukomana uyu kana kufamba chaiko haasi kutokwanisa, saka tirongoti kune vachadawo kubatsira nhamba dzake ndidzo dziri pascreen kana kuti munogona kundibata inini Sokostina mutibatsiranawo nemwanakomana uyu kuti avewo ane upenyu hwakanaka azokwanisa kuitawo
semurume kuti aione mhuri yake, nekuti pari zvino uchinzwa dambudziko rakaonana kuti ari panguva yakaomarara. Regai ndikuti ndemhuri yeZimbabwe nekuona chirongwa ichocho chatauya nacho chekuti wanenge watinyorerawo kana imimo makaitawo matambudziko aminawo muchidawo kuti bata munotibatawo panhamba idzodzo, nekuti isu seSlime Media TV tinenge tine mukana wokusangana nevakasiyana-siyanawo vanokwanisa kukubatsirawo zvakare kana kwamunogara kukaitawo nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza muchida kuti inini Sokostina kana mumwewo wekubasa kwedu kuSlime Media akwanise kusvika kachitora nawo munongotibata paSlime Media TV. Until we meet next time, chisarai zvakanaka, musakanganwa kulike, kufollowa nekusubscribe. Andini wenyu Sokostina. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.